vasikana vaviri panguva imwe chete. Ndizvo. Saka panapa kuti zvinhu zviri clear enough. Tauda kuti tidedze futi takutopinda mune rimwe samuwo kuti makesi yedu inatsokunzwika paikaita sei, paikamira zvakanaka. Ndizvo. Right. Right. Alex Zambezi. Zambezi Alex. Yeah. Right. Alec. Kera sakana. Sakata mo. Pana bata kungo shandisira. Wosi mangari wako agara ariko kudhara. Saka isusu tiri kuti isusu James Tsomeka Mzemba versus Alec Zambezi. Claim yako iwewe Alec iri kuti wakatizisa mwana wangu achibva kuchikoro. Zvoti mwana uyu under age zvakare. Uyamudaritire sei kuti taurirana. Panapa ndoda kuti undipindure kuitira kuti ukandipindura then kuti vanhu vazonzwisisa chimiro chiripo chenyaya kuti chakamira sei uye zvakare dare unonzwisisa. Right. Claim yangu yewe iri kuti wakatizisa mwana wangu achibva kuchikoro unoti kudii hongu kana kuti kwete? Tunokudza dare shamwari yangu. Kasi makumba kwari kurwadza ka? Makamera yedu makamera yedu ndingokumbira kuti atisatinangirawo mwana musikana ndokumbirawo usimuke angu njengeswa kwamakamera sekutaura kwamabhuzo. Exactly. Kumwacho. Okay. Azvitai. Panapa nyaya iripo panapa yatinokurukura nezvayo panapa ndeyekuti vana vasikana vaviri vamaona vasimuka apa vana vava James Tsomeka. Vana uyo asumuka ari kunechekumadziro wamaona uyu ndiye wacho akanga aine nyaya iri kunzi yakambofamba ikaenda kumapurisa atorwa natinotenda wekwazambezi. Ndizvo ka? Naizvozvo mushure maizvozvo mudiki wacho ndiwo waakazonotora afterwards waakazoita mudzimai wake. Then mukomana anonzi Alex Zambezi uyu ndiye akazoenda zvakare kune uyo wokutanga akambotorwa ndokuchizomutora. Pari kubatika pandinotaura kuti muve nelimelight kuti mugononzwisa kuti zvatiri kutaura panapa zvakamira sei. Saka naizvozvozvo kesi yedu panapa sezvo iwowo wabvuma uri kubvuma kuti zvechokwadi ndakaita sei wakatora mudzimai. Handiti ndizvo? Pana kumanikidza kubvuma kana kuti pana kumanikidzira? Right. Ane makore mangani unoita uchikuchira dare? 16 years. Wantora vipi? Mande ya pili. Nyororo. Kwa hiyo na huyo kama hiyo kamera sasa hiyo ongea naye. Ndio maana tunamko mali mwingi. Ndio nina banko. Pari vatsomeka. Mungatitsanangurirewo zvizere hatikakubvunzai tinenge tichikuremedza. Amai vari kupi? Amai vemusikana uyu ndikunde vamai vemusikana ngavauya. Hamusakaise kusaidi ndaunogara kusaidi kwavo ukakwakaenda soringana kuratidza kuti mune madzimai enyu handiri Uyai kwa mai ko.
aya uko kwanyanya ndamukwasha ngavagare baba ungasudiro Right. Order. Order, please. Am I to make? Mwana wenyu ni makore mangapi? I'm sorry that. Mwana wangu ni 14 years. Hakuanza 14 to 10 years. Ane 14 years. Ano 15 years. 15 years. 14 ndito bora kwa nenda police. Urina 15 years. Hakuanza 10 years. So 10 years bro. Baba kwanza 15 years. Or kuchandra 16. Alright. Saka kuri wati kutsva kuviri kawo. Yeah. gapanyai katika postponed Alright, zvatakuita panapa alright. Kuti isusu pane information yatiri kuda yatinoti tigone kuti tive tinoitsvagisisa zvakanyanyisisa. Saka isusu next court date redu isusu riri musi wa sorry Rinza. Amai mwana nyane birthday. Amai mwana nyane birthday. Analo. Next court tigirewo birthday mwana. imimi toziva kuti imbosva kugara nemwana asina bhedha mosva chaiyo tendero kuti mugare nemwana asina bhedha mwana ane right yekuva nemadocuments seright yechild. Right. Toda kuti next court ave tigira birthday mwana. Amai next court tekuti birthday mwana renge riripo. Anditika. Vana ava ngavadzokere mudzimba dzenyu. Toda next court. mapanzwisisa here papa. Ana amai muri kunzi vana venyu vachibuda mukati merinodare vari kudzokera mukati memaoko enyu. Muri kundinzwa kandikutaura? Vari kunzwika? Havasi kuenda kwavanga vachimborarama vari. Imimi ndimuri kunochengeta vana ava modzoka navo panext court. Wangu zvamakaona ndazvinzwa Beyonce akanga atodzingwa kumba kwaaigara svondo rakapera iri vakazouya kumangana nyaya iyi. Nyaya iyi ichimangana kunoko ivo vakabva vakumudzinga. Saka vamudzinga kudaro musi wagaya Samoni pamugaya neSamoni mangwana acho nekuswera mangwana acho mukomana uyu akazenge akutora Beyonce futi akuronga ndizivi kuti vairongei. Saka mukomana uyu naBeyonce izvo zvinhasi vauya vese muruti handisi kukwanisa kuvatsura sekutadza kutsura kwandai vaita kubva kudhara vachidanana. Maita zvakanaka. Isusu panapa isusu mutemo mazuva ano wakaiswa mumaoko emadzimambo. Handimuri kunzwisisa. Saka mambo ndo vamira kuti ndo vanoranga vanhu vanenge vaita unhupi ihwo. Handiti? Saka vasikana vaya vari kupa simukaitoni. Imimi muchibva pano muri kuenda kunorarama muri maoko evabereki venyu. Mupanzwika? Mapanzwa? Saka ani nani anozoenda iye kuti ndakuenda kumba kwahomi wangu, kwemufesi wangu, kwemurume wangu imhosva. Pari zvino kusvika musi wa 22 muchidzoka pano munofanira kunge muri kurarama muri kudzimba dzevabereki venyu. Pari kunzwika? Ndizvo ka? Aiwa tisi kuti apa hapasi kuda kuti tiri kuwirirana here kana kuti asi chokwadi chiripo ndechekuti imimi it's a must. Chinhu chiri pasikana ndichokuda iso. Kuda kana kusada. Tikuwirirana. Kuda kana kusada. Ndinofanira kudzokera mumaoko evabereki venyu. Kana mati imimi kumberi kumunofunga kuita zvenyu itai. Asi tiri kuti pakutanga kubva musibuda kubva pamusiwa umwe nomwe naamai.
tesangana musokoti kana nguva toenda kuchikoro nonyora matesti handi manguva yematesti ino. Saka nyaya yenyu mimi yapostponed kuenda musi wa 22 mese makadai mapanzo kabatsomeka musi wa 22 mouya mozotakurana nejudgment yenyu mune zvakanakisisa pasina kugunun'una pasina kuita sei. Pane zvoda kungoti tiverify 1 2 3 then mochaobva vaisa judgment atete sunungurwa inesi.